kutaona kwacho mburi mari madhora mukoma. Kutaona kwacho kumana mushika munozokunyanya kungamboite dhora bakutaona madhora mukoma. Kamota kadoko tarirai kumashure uku ndinotakura vanhu 4 panapa ndinotomanikidzira kuti ndiise vanhu 2 tinenge tichida kukesha mukoma. Tinoenda kukesha ndabhadharo zvangu mari yangu ndokumbira vangu munichinjire usongo yenyaya mupurisa tauni here. Aiwa zvako mama kudenzera tauni ndikutaura kuti ndichinjire usongo. Aiwa aizve mukoma hamudzime redhiyo yangu kai mbozi imemo zvamunoda handizo zvinoda munhu wese ari mumama handizvo. Imi mukangopinda mota teererai masongo ese. Inini masongo amuri kuridza angu mukoma miedzo here. Haisi miedzo ndikuti ndichinjire usongo handiti dai menge matoridza nyika nababa washero ito zvimanguninzwisa masongo ekudhara baba ashero ndowega unoridza masongo ekudhara. masongo akabuda musi wa chakuti juna chakuti wapiwa mana tinawo pamureto ratiri kumirira musi wa 2 August munapa murenyera muri kumirira handiti uyu ndimakingwazi isati terere masongo ekudhara. Ora chindiridzireyo macheso chindiridzireyo baba washero. Handina baba ashero handiridze masongo ekudhara. Saka handi makanyarara mamwe ndingaridze baba ashero ekudhara. Baba ashero anoteererwa nana baba wedu isu. Aiwa muti inini zera rangu ndonikondiridza macheso makingwazi ndo mazera edu isusu. Ndakuita ngenda kuirira motikari yenyu miedzo mazwa. Miedzo because hamunoziva muchidzima. Ndiridzireyo macheso tiri kubudisa album musi wa 2 August handiti. Musi wa 2 August. Mondivhiringidza nzeve dzangu mofana munoridza kumba kwenyu masongo yayo. Kwete kuti munoya muchichallenja apa muri passenger moya muchichallenja mumotikari mangu munomu muchichallenja. Ini chandaramba kuvhiringidza nzeve dzangu tichida kunzwa zvinhu zvinyowani musi wa 2 August. Machesa ari kuburitsa musi wa 2 August awo pamunyowani mofana kuti nyanga dzanzeve dzangu munozviridza kumba kwenyu mukoma. Mukoma musade kuti tinetsana ndingatotadza kana kuenda kutauni kwacho because hamungati ntaure nonsense dzekuti machesa ari kuburitsa musi wa 2 August. Ima muzvizviziya zvine ineni izvozvo akatya mwana upiko makingwazi because iwo ungataura kuti macheso aiburitsa gore rega muna June chakamukonesa kuburitsa kuti maki achiburitsa iye achiburitsa chi. Inini chandisingari ndechekundapinda motikari menyu muchiridza munziyo dzamakingwazi saka mungamuudze macheso mwanguva yekuburitsa masongo here. Aiburitsa muna June wega haana kuburitsa ari kuburitsa muna August musi wa 2 August ndochipwanya chiredhiyo ichi. Pwanya chiredhiyo yako imi iwe usati kana uchida ufunga kuti tinotya kusunga matai kuti munaenda kuti chichidzira nekusunga matai. Ndapinda muno munondidzimira tikuudze zvekuita tikuteerera mushika tiri kuda kuteerera zvinhu kutakurawo vanhu vane tinotakura vanhu vakasiyana siyana kana uchifarira macheso ndiwe wega usafunga kuti vanhu vese vari muno vanofarira macheso. Ndizvozvo baba inini ndangoti ndibvisirei makingwazi tiri kumirirawo pamunyowani musi wa 2 August ramacheso kuti nyanga dzanzve muchitiridzira magitari emagaroni kudaro so mukoma zvinetseba mungatondiviringire basa rangu budai mimi. Iwe shamari kai kubuda ndichienda kupi? Budai mota mangu. Mota mangu. Budai mota mangu. Kubuda mota mangu. Ndipe mari yangu. Munotsvaga dzimwe mota. Chinipa mari yangu. Ndokupai mari mbva ipato pangu. Aiwa ndipe mari yangu ndobva padhokita sei. Torai kamari kenyu kamasiya kadonha kama. Ndipe mari yangu hazvina kana basa ndipe mari yangu. Ndipe mari yangu. Ibvai ipato pangu ndikupai mari. Haisi moto ungandiridzire magitari emagaroni amakingwazi inini tikumirirawo pamunyowani ramacheso. Ndizvozvo. Handinyengereri kugara muti motokari checho. Ndipe mari yangu. Manditaurire nonsense dzakapusa kudaro uchindidzimira motikari nemapasenja angu ari mukati. Chicho riri kuuya kubva muredu musi wa 2 August. Mirira 2 August unomirira 2 August uri kumba kwako kwete kuti uri muroad wakumbira lift tokupa lift untaura nonsense dzekuti baba ashero ari kuburitsa masongo. Pandapinda motikari mako waridzire makingwazi ndipinda. Makingwazi ndiye andinoda. Saka iwe ausuziya tikumirirawo pamunyowani riri kuuya. Unoziziva kuti ndinoteerera macheso. Saka usandinyangadze. Unoziziva kuti ndinoteerera macheso here. Kuda ndizizive ndoteerera macheso. Saka kundiridzira makingwazi mota mako kundifinura. Ndiwe utondizivisa kuti akuburitsa 2 August. Kundifinura here. Kufinura kwekudini. Tindiridzira makingwazi. Kuridza masongo ese. Autiudze futi muimbi wokuridza. Saka wai wati kutaura kuti hanzi akatya mwana kuburitsa munhu. Akatya mwana aka. Macheso aigara gore rega muna June. Kwapa chakamukonesa tsano. Hapana tsano ibva ipapa. Ndipe mari yangu zvisho mari. Ndiri kukupa. Aiwa shamarika. Ndipe mari yangu. Ibva ipapa. Ndipe mari yangu. Muedza ndiri. Kuti ndikuswera muchitiridzira magitari emagaroni ana makingwazi. Tiri kumirirawo pamunyowani ramacheso. Magaroni nda. Musi wa 2 August. Unotaura kuti makingwazi anoridza magaroni. Macheso anoridza madhiramu. Chinipa mari yangu. Macheso anoridza madhiramu here. Musi wa 2 August ucharionawo bhamu rake. Ende ndo pamuchaona kuti hamuna kungwara.
muchaona kuti hamusina tsotsi. Akatya mwana. Mwana wani? Kutya mwana kutadza kuburitsa musi wa June wacho Hazvina kana basa ndopa muchaona kuti hamuna kungwara. Ndipe mari yangu. Ipapo ndokupa mari yangu. Ndipe mari yangu shamwari. Ipapo unotsiga. Ndipe mari iwe shamwari. Iwe. Disgusting.